Ah, John, ndebi yako. Hapana shamwari. Ari sei marunnings? Zvakadhakwa mufesi wangu. Indava ngoleza leza wega so ko muridzi wako ari kupi? Ah, zvaunenge uri kutochema. Uri kuchemei? Muridzi wangu akafa shamwari. Ah, iwe. Haisi nyaya yekutamba nayo kai. Handisi kutamba shamwari. Akatoshamula nezuro chaiyo. Chii chakaitika nyatsonditaurira. Akangotanga kuchaya nekurutsa pasina nguva refu ndokutofa. Ama iwe kuti haisi korera iri kugarotaurwa iyi. Zviri pachena. Muridzi wangu ainyanya kungodya mafruits asina kumbovageza. Chimunya aingotora achidya asina kumbodziisa. Akabva kuchimbuzi anga asina basa nekumbogeza maoko. Ko iwe waigozomuregedza achiita zvese zvaidii kumutsiura? Pane munhu angateerere imbwa here shamwari? Saka uri kugara kupi uye uri kudyei? Handina pekutombogara mufesi wangu. Iyo pingo, ibva pamaponzo andi. Shamwari, orit rega ndichiende muridzi wangu akundidaidza. Orit, ufambe bho. Ndikakwanisawo ndikawana chikafu ndichakuvigira. Usakanga kuyambira muridzi wako kuti apote achidya chikafu chakanatsobikwa chikaibva uyezve ageze maoko nesipo kana achinge abva kuchimbuzi. Chero yose ngaanatsoigeza asati aidya. Korera iriko zveshuwa ende iri kuuraya. Bingo. Uya tiende. Alright shamwari, rega ndichienda sha. Ndava kudedzwa. Alright, bye bye.